ayo ukuri dhaku ukuri dhaku ya ita kuti wakuone munyatsobuda marasta sebere padhuze because I did busy last night. Very busy. Using your waist. Yeah. Uya kuna kushamari yo futi. Ai busy manje. Ching. Ma-Jamaicans mukuya kita seke. Ama-Jamaicans hapo. Yo guys by internet unoziya. Nani? Natanya. Tanya uya msikana akandibatirira shamwari sakarise Tanya aribo but akabatirira vanhu vakutonakirwa ne kuti vise Jamaican ma-Jamaicans akabatirira nekuti dai chanchisiri chenyuka chichawaita dachanchisi chimoko changu waita sei taura taura marata man taura waita sei hapana zvaingopera sezvazvikaita musi uya takangotorwa kadhi takabatirira wanga kutosumudza mushini aiwa iye ndiye wandakatoona kuti she was going deep iye ndiyanga kunyaunakirwa narasta zvoti rasta vakanazotarisa munhu wakanakirwa newakanakirwa nauyo hansi look like a lion ndakafanira neshumba yakazongonzi naking dilainavo tight vamwe vari kuchema vane vanin'ina vari kuforena vakaza vatumira kana vakoma vakutanga kupenga manje vakunetsa vanhu shaya imogwe uyo ane mukoma wake ari foreni yo trade yo jamani matichiko jamani nemukoma wake ari foreni ita uza blazi vatumidzira shamwari vauzvizivo shamari iwe shamari unotumbowachisatumira zozere takapedza takatozvitengetatomboaati kutembe chimunetsa makutoti rimaenda dzimwe nhamoamo vanhu vaiva atovanha kukufungisai imimika amfanira kutifungisa ivo anofanira kutifungawo futi but vanga vacho anodhibha but king munhu pane munhu anodhibha kuti akazvarwa here vanga vacho anodhibha kudhibha kuti akazvarwa saka tirongomudhibhawo agara akadaro ana lazi vati ani lazati Lazarus Chachpoka, that guy who used to stay over there. That's how he sold it when he went there. Yeah? Talk to them. He sold it when he went there. No, people are auntie. What is the name? Auntie. She's suffering right now. She's suffering right now. You got I'm gonna see your DNA so that your generation will get them. Talk to them. Generation. Uya kuzuva trade mumba manyasooneka kuti muri kutaura wakatoita mari totenga dzimba dzakawanda yakatoita pafacebook saka mi muri kupenga but haisi ameke yenyu vanhu vakasara kunoku ndozanziri hama dzedu vanashamiso nanamaidhani ndozanziri hama dzedu angakatenga imba asatatenga imba trade matichi ezvinopana vanhu vakawanda tisisiri kuona kusvika padhuze trade uya pazuva uchatotaura zvine fire kuti asvike kuforeni ikoko angatengesa dheni kuno
akatosiya vanhu vachirara panze. Vanhu vakura vachigara panze Abataisifiya utora. vamorara panze vakura vachigara mumba. Nekuda Babylon. Vosati kwataura vakainzwa kai. Vatipei. Vakainzwa saka vasati vaudza isusa vafa vakainzwa. Aitaurwe. Hapana mumwe munhu anokwanisa kumuudza izvozvo. Saka ndakaisa paFacebook ndakaitura mawadika. Kuya kumazimba tiriko muno. Kudheri tiriko ya. Boys ndakaitura mawadika. Don't run away from Mawani. akatotaka mahwani kwamuri Mwana haapedzi. Akatotaka Mawani kwamurika. Aitapera nyaya. Saka ndoita sei? anoti bharanzi haringati undonesi Mweta zeni nyaya iyi. bharanzi king David azviziye. David azviziye. david azviziya Ani. Lazarus Chachikoka. takatobudirira kuafrica pamwe akachinja zita futi but kuzimbabwe anoti Lazarus Chachikoka. That guy who used to play basketball. I just got Zino Zino. Chizvitaura kuti ndimana nani nobva angoketa kuti Haisa wandotiziya. Runa zita iro rakauya aenda akasisipo taura kuti ndiwani akazobudawaenda mazita edu mazita enyenye esirengi akabuda munhu aenda Anonga akatanga akachinja. Sunge. bana asitaka hayi ndimutandipidza bhizi Isuzu Handibharanzi yawo. aiwa utenga dzimba 7 pazimba. vanzi yajeko muna samuriyo mutenga dzimba dzakawanda imwe muna 2 muna samuriyo imwe muna piri imwe muna pazaranga yokutengesa imba uri bharanzi brother you're right yeah tengera hama Ndakaona kuBabylon system ikomo. Ndiwe munhu anodya the cheapest food kudai. mura wakanzwana majiking newspaper rinotengeswa king Zvakanyanya nevanhu vakawanda. Bota newspaper. Hazvidei kuti unotengesa mazondo McDonald's Seri kuya. Seri, handina kuseri. Ubonoti ndipewo kai. Chicken julo. ndovakura huku paamerica ndovamwauri maprazi because paamerica makaenda muchita Chakatengesera iva kwekuvarira hapana chakatengesera iva. kundwa narebo wakachengeta dhora svika Akaenda. daddy rebo nivhu irubla nivhu ndibva akaenda foreign oh Achengeta sadibeshoni ndivhu anga asingatenge chamba. sadibeshoni Kana kutenga nivhu zakanganwe mogo. shoni shoni ariko but achengeta mari kuti aende foreign Achengeta mari kuti aende zakanganwe shoni Anga Yoni asingatenge kukaenda paneti wakatione kana mogo anga asingatenge. Zakangano ichi. Aibhemeswa. Zimba kunyangwe madhorari. nivhu akatopenga manje king totomuviga because akazviendesa Achichengeta takutonga madhorari. mutowo sadibeshoni chete kuna shoni Tongokusimbisa kuti usadhibuva. zakanganwe shoni chete akaenda rini Uri muhadhi. Yanote ndibva kawada. akaenda rini nivhu akaenda time pane time Tone masamuyani, pane makore achabi madhezi akangoenda nalaza ndo madhezi akaenda hakusi kwati kuma 10 years here atone kuteni kana 10 years ane time nivhu but tumiwo shoni something kana mutengera kajagwa akuru ajagwa shoni kana kakeswisi. kana kakeswisi atikuda jagwa Clarks okay Clarks I don't say that that's an insult to me ka Clarks inotengwa namadman chete ndikukutaurira matsaga ese foreign avasati vamboiona matsaga ese foreign asati mazimba